Daniel Ugaro onzi ozovhura hombe apo oshedza mutungamiri wenyika Emmerson Mnangagwa nerimwe zita aiwanda vasina kujaira. Zita iri ropa mutungamiri wenyika allegations ekuti aiwa mutungamiri wenyika ava kuuya panapa achibatanidziwa nevamwe vanhu vari kuonekwa kunzi they are destroying our own country, vanhu vane allegations of corruption. Sanapinda mashoko aiwa urinyatsonekwa in a clear video Daniel Ugaro achishedza mutungamiri wenyika Emmerson Mnangagwa kuti mukoko kuti subscribe like on the bell icon. Tinoda paenda kenda mujata mudanyira chiti in quotes mukoko wedu mukuru chakadaro chigananda Daniel Ugaro chichidaidza Emmerson Mnangagwa papodium. Emmerson akawirana nekudaidzwa kunzi mukoko wedu mukuru akatonyemwerera kuti chibaba chizvigananda. Daniel Ugaro, mangwana mukoko wako wavharwa uchashaya kana mwena wekuhwandira kana mugomo uchatadza kukwira. Mashoko anoda togwa panapa nakirina mujata achiti aiwa ED must go. Mashoko ari uya panapa atikuona kuti aiwa mukaona kuti Daniel Ugaro mashoko akataura panapa macritics ari kuya achimuti munenge mambofunga here mashoko amunenge muchitaura pamberi pevanhu muchishedza mutungamiri wenyika the president kuti mukoko wedu mukuru. Panapa vanhu vachizviona aiwa vanenge vanyatsokuona kuti aiwa the labeling the Zimbabwean president Emmerson Mnangagwa kuti aiwa ndiye mukoko mukuru is the supply aiwa link yavo aiwa pane zvavanenge vachiita sekulebhlewa kwavari kuitiwa naFirebrand Comrade Bombshell Geza vachinzi zvigananda. Vamwe takavaona they've been listed naBombshell Geza vanosvika around 33-35 vachinzi these guys they are surrounding mutungamiri wenyika, they are forcing him to sign documents nemamwe macorrupt deals kuti aiwa vaite zvavari kuda nenyika. Mbotodzai mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinai comment section medu mudze mafungiro enyu. So subscribe or like pachindo turn the bell icon.